Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kanakar Kiptanka Kukia Paneno channel, please don't forget to subscribe. Subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takuigirai, ya buditskwa na madzibaba veshanduko vabuda vanga vari ku memorial service ya Bishop Tapumanei Masaya, a Citizens Coalition for Change loyalist uyo akaurayiwa gore rapfuura mushure mekunge anga aabductwa hazvina kumira mushe vakaabductwa apo vaipreparewa maby elections ekuMabvuku vakaabductwa nevanhu vaisuspectwa kunzi vanga vari veZANU PF. Hazvina kumira mushe vainzi vanhu vavanga vatumwa naScott Sakupwanya ndomarumors akafamba. Tinazoti nyaya chokwadi here kana kuti so madzibaba vashanduko vabuda vachiaccusa Scott Sakupwanya vachiti he is the one ari behind kufa kwa Bishop Tapumanei Masaya, zvikanzi akaurayiwa nebanga rakatumwa naScott Sakupwanya. Ndofunga mushure mekunge Bishop Tapumanei Masaya vaurayiwa Citizens Coalition for Change MP uyo aicontesta nava Scott Sakupwanya akabva asiyana nazo zvema-elections achiti haadi kucontesta mu-election yaurayiwa vanhu. Pane video yatari kuigirai Bishop, pane video yatari kuigirai madzibaba veshanduko vachiaccusa Scott Sakupwanya nekufa kwakaita Bishop Tapumanei Masaya. Naupera mushe vataurayiwa vachiti Scott Sakupwanya mawiniro akaita asiriwo. Zvinzi takashamisika tichiona Scott Sakupwanya achitamba song yaJapraiser iyo inonzi chiremerera. Zvinzi haaziye meaning yayo, zvinzi meaning yayo haaziye meaning yayo. Zvinzi ari kufunga kuti akagadzwa asi akabvuta chigaro, haana kugadzwa nevanhu vekuMabvuku mune Zimbabwe. This memorial service anga ichiitirwa kuMabvuku mune Zimbabwe. Zvakare vabuda vachitaura vachiti he was going to attend a memorial service ya a burial ya More Blessing Ali uko kwakusina kumira mushe kwaitika bongozozo. Masupporters CCC masupporters eNelson Chamisa akaklasha nehayo aJob Sikala arunza akatandaniswa nemasupporters aNelson Chamisa. Madzibaba veshanduko akabuda achitanzwa kuti Job Sikala abvutirwa chituna chaMore Blessing Ali kwakusina kumira mushe. Masupporters aNelson Chamisa akabuda achitaura iwo achiti vana kufara nekuadreswa kwakaitwa kwaida kuita vanhu Job Sikala. Zvinzi taisada kuadreswa naJob Sikala. Tikazoti munoiona sei nyaya iyi, onai video rabuditswa namadzibaba veshanduko. Mamatiudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti zveshuwa zvataura namadzibaba veshanduko ndezvechokwadi here kana kuti tiudze zvamuri kuona video muridze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mumatima nenyika nivari diaspora vese hatikusiye because muhonde tinemi ndimuri kuita kuti tisimbe, ndimunotipa manyemwe, ndimunotisimbisa vanhu vari diaspora. Thank you very much kwamuri ikoko. Nyaya iri panapa tiri pamadzibaba aMasaya vakapondwa neZANU PF, vakapondwa nekuda kwaScott Sakupwanya. Ipapo hativanze hatinyenyurudze. Scott Sakupwanya ndiye akakonzeresa rufu, ndiye akatenga banga rakaurayisa munhu, ndiye akabhadhara vanhu vakauraya munhu, so vanhu vakaurayiwa naScott. So ndoda ngosimbisa vana veMabvuku, vana vari muZimbabwe, vana vanotera President Advocate Nelson Chamisa, ngatirambe takabatirira tinosvika chete Kenani. Ndinonyara nokuona anonzi Scott haazive meaning yacho, nekuti hanzi pane kambo kanonzi ndakagadzwa, hanzi handina kubvuta, haasi kutoziva meaning yacho. Ndikatomona itonge kashiri so itonga ari kubhururuka so nekuti munhu atomboziva here meaning yekambo aka. Kana ndoti handina kubvuta ndakagadzwa, ari kurevei iye achitamba kambo kake zvaakaita zvinonyadzisa zvinoitika. Iye haana kana nyadzi Scott, nyadzi chaidzo haana. So isu tinoramba takamira naPresident Chamisa kusvika zvanaka. Tiri pano pamanyaradzo ababa aMasaya, toda kutomhanyira kuchitungwiza kwaMore Blessing Ali, but ndanzwa kunzi mukomana Job abvutirwa chituna nevakomana ikoku. So hamenotemza kuti tinodzibata here because vakomana basa racho rinenge rakaita kuti wandei. So vana veZimbabwe kumatima nenyika nevari pano vose tinongovakurudzira kuti ngavabatire pana President Chamisa kusvika zvanaka. Vari kuzama kutenga vanhu kudeide nekudii, kana nemichenda katoiramba motikari yacho handiide, ngavatenge mapiritsi kumaparaseto ese muzvipatara kuti nyika iende mberi. Inotoda munhu anonzi President Advocate Nelson Chamisa.
ndiye munhu ane tsitsi nevana vezimbabwe, ndiye munhu ane rudo nevana vezimbabwe. Kusvika tasvika Kenani, ndiye munhu achabvisa nyika kubva mumadhaka kuti tipinde muKenani. President Chamisa inhema here vakomana. Thank you very much vana vezimbabwe nekutera President Chamisa nokuramba takabatirira pamukomana. Ndakataura kumashure uko ndakati ndikanzi 10 left ndino 10 left, ndikanzi 10 right ndino 10 right, ndikanzi jamba ndino jamba. Thank you very much vana vezimbabwe, ndakutendera zvikuru. Ndofunga mangozvinzwira muri Zimbabwe zvataurwa namadzibaba eshanduko. Ndofunga murungwana kwakazara the blue movement ku memorial service yavatapfumani zvakare kuchitungwiza uko kwanga kune nhamo kwakune burial ya More Blessing Ali kukaitikawo makuna masupporters eTCCC achirwisana masupporters avanonso Chamisa achirwisana naava job seeker muri Zimbabwe. Kwanga kusina kumira mushe. Pana mashort videos atira kusiya muchiona ezvakaitika ikoko muri Zimbabwe. Asi musakamwe kutiudzwa mucomment section kuti muri kufungewo nezvataurwa namadzibaba eshanduko kuti ndizvo here zvekuti Scott Sakupwanya akaurayisa Tapfumani, akatenga vanhu, akabhadhara vanhu, akaurayisa Citizens Coalition for Change, loyalist and activist vatapfumani. Honai video mwamatudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Chamisa, oi. Why are they Chamisa PaNhamo? Tamini vati manganise izvo but chatiri kuti jobs kala akwanisa kuti address because atine naye chiko atiri tamini vatingesi izvo atiaddress kune vapanduki musangano medu chachiramba chete kuaddresswa najobs kala chaida toviga mublessing zvakanaka chatachiramba chete kungoaddresswa najobs kala chete mafuta kuaddresswa nani chachizazvateka chana honorables vaipa varipo plus nekwaivhotera mobi kuchitisunga south kwagodisona. Imi bato rinotungamirwa nani ramanga muchimeri Chamisa ndiko kwatiri kufamba tinotera Chamisa.